Welcome back to my channel again. Tichiri kutaura nyaya yakakura, nyaya ine chekuita nemarorerwo anoitwa kutsika dzedu dzevanhu vekuZimbabwe. Tine zvinhu zvakawanda asi tangoti tingobatawo zvishoma zvatinodzidzisana nekuonesana kuti aiwa apa panoitwa sezvizvi apa panoitwa sezvizvi, ende also zvinodependa nekuti munobva kupi, ndo chimwe chinhu, but tiri kutaura generally zvinhu zvatinonyanya kuziva kuti izvi ndizvo zvinoitwa, because zvimwe zvinoitwa uko hazviitwe uko. Ipapa taunopinda pakutaura nyaya yekuti kuroora imari dzipi dzinobviswa pakuroora, pane dzimwe zvisingabviswe kumwe asi vamwe vanobvisa. Saka no tichita Bevan, thank you so much for your time. Tinoramba tichitenda nekutitsanangurira zvinhu zvinoitika munhoroondo yekuroora kana kuroorwa pachitsika dzedu dzechishona. Regai ndichimbobata, ndanyanya kubata varume, regai ndichimbobata vakadzi. Kana pakuenda kunoroorwa, is there any dress code inonzi iyi ndo inofanira kunge yakaitwa? Right, mabvunzo akakosha nenyaya yekuti pane confusion yakakura panyaya yekuti tinonzwa vanhu vachiti patsika dzedu vanhu havapfeki vachidai. Chinondishamisa ndechekuti tsika dzedu dzinotangira pagore ripi, nekuti patsika dzedu isusu ina handizivi kuti tinofanira kupfekei, nekuti kupfeka nhembe yanga isiri tsika, ndo zvaiweko nguva yekwakusina hembe. Saka haisi tsika yekuti vanhu vakanga vakachuza kuti izvi zviri pasi hatidi, tinoda izvi ndo tsika yedu. Saka jira chairo rekuti vanhu vakupfeka kune mucheka wekuti vanhu vanopfeka hembe kwanga kusina pasi chigare. Saka vanhu vaingopfeka nhembe ndo dzaivepo. Saka hatingati poverty is a culture, nekuti panga pasina imwe option. Poverty is not a culture. Ndo zvakanga zvingoripo pasina zvimwe zvekuita. Saka nhembe dzaipfekwa idzi dzanga dzitori pfupi zvokutoti vanhu vanototi patsika dzedu vanhu havapfeki mamini. Handizivi kuti vanenge vachinatsotasva tsika dzacho dzichibva pagore ripi, nekuti nhembe dzese dzanga dziri mamini. Ukada kupfeka nhembe refu waiwa nepi dehwe racho waipfeka dehwe rei ringaite kuti iwe utotambisa zvako dehwe uchipfeka nhembe refu iwewe. Saka vanhu vaizopfeka nhembe zvemukati vaipfeka shashiko, asi shashiko kadehwe kanenge kakasukutwa manje kemhuka diki dzinenge tsuro chinyi. Saka dehwe repanze rinofanira kunge rakasimba, ende waisaita yekuchinja kazhinji kacho, nekuti kuvhima kwacho waisangobata mhuka inokupa chekupfeka nguva nenguva. Kune mhuka dzinopa chekupfeka dzacho dzinotonetsa kudziwana, ende munenge makawanda. Saka ndosaka makazwa kuine inonzi murombo haruwi chine nguo ipfumo. Chine nguo inguo yekupfeka yacho. Murombo akagara achitoti chera akaenda kunovhima anongobata tsuro nehanga nechi, hadzipfekeki dehwe radzo. Saka isusu patsika dzedu hatina dress code yatinoti ndo yetsika dzedu, asi kwaane zvinhu zviri acceptable sezvinonzi zviri decent, zvinofanira kuti zvipfekwe nevanhu. Zvakauya through machechi zvokuti vanhu vanofanira kupfeka zviri decent, because if you go back in history kuma 1960 mamina akambopisa-pisa nemambambamba akambopisa-pisa zvikabuda mufashoni zvikadzoka. Saka iyo inyaya yefashoni haisi nyaya yemaculture. Saka in general fanika kuZimbabwe kana munhu achienda kunoroorwa panotarisirwa kuti apfeke zviri decent, hembe dzisiri revealing, hembe dzisingasiye mamwe mapatsi anokosha panze. Sekwedu kumakumbo emunhukadzi anokosha kubva pamabva pakudzoka, zvinokosha zvidya zvemunhukadzi hazvingoonekwi nemunhu wese. Then kuno kumaoko aya anofanira kunge akavharwa, haasi ekuti unoenda nehembe isina maoko uchienda kunoona kwauruda unoroorwa, kana kusiya hembe dzinosiya mazamu panze uchienda kunoonekwa, aukangodaro waigochera pautsi. Saka zvinhu zvinonzi zviri decent, zvinhu zvakavhara nyama zvakakwana, ndo zvinonzi kana uchiendawo kunoroorwa kana kuti kunoonekwa, ibva waratidza kuti hatiti kana waroorwa chirega kupfeka mamina ako aunoda, but pakunoonekwa first impression vanhu varegere kukujaja kuti uyu anenge pambi iwe usitori pambi, vanhu varege kukujaja kuti uyu anenge akangwarisa iwe usina kungwarisa. Kana kubva wapfeka zvokunge dununu, aiwa handizvo zvatiri kuti pfekawo zvinhu zvakanaka zviri decent zvacho asi zvakakufitawo. Rega kubva wapfeka ungefanika munhu wekare mumwe wokuti pamwe mazihembe acho makuru kwauri, aiwa pfekawo zvinhu zvingori decent. Aiwa tinotenda chaizvo zvakanaka. Ende amenoregai ndimbowedzera zvimwe ipapo Bevan. Kupfeka kuri decent kwamuri kureva ikoko kuti unotoenda wakapfeka hembe yako zvinhu zvisiri revealing. Ini ndinorangarira pamwe pacho kuti chero wapfeka izvozvo zvacho zviri decent,
kana wasvika ikoko tine rinonzi dhuku rinosungwa mumusoro. Saka ndikanga ndaenda lese ndaenda ndakaita zvandakaita izvizvi ndinotosunga musoro wangu nedhuku, then ndomonera Zambia. Ndinenge ndone Zambia rangu randinenge ndinaro rinenge richiti nokuti zvanzi zvaya zvapfeka zvinenge zvisiri zvinhu zviri revealing, unenge wakatopfeka zvinhu zvakanaka, but pamusoro paizvozvo futi unotoisa Zambia rako, ndoisa dhuku rangu nekuti why zvichitwa saizvozvo. Kana waenda kunoratidzwa kumusha, handisi kungonoratidzwa pamba pababa namai Chimuti, vabereki vaJohn wandiri kuenda naye inini kunoratidzwa. Kana ndaenda chero varipo pandipana atezvara, bhozi apa takutarisa zvokuti tinonzi vanyarikani, panenge paina amwene vangu inini naatezvara vangu. Saka amwene vangu chaivo inini naamwene vangu towards amwene vangu ndichifanira ndakatongopfeka hembe dzinenge dzakanaka dzekuti chero paina baba mai vangu amwene vangu ava avazonyari neni pana baba kuti zvino nhai muroora mapfekero akaita aiwa. Saka ndinenge ndina amwene vangu navatezvara vangu varipo, zvichida pana ana baba mukuru futi pana ana baba munini pana vana tete vanenge varipo. Asi kana chipatsika zvandinoziva dzedu dzinenge dzinonzi tsika dzacho idzodzo, kana uchienda kunoratidzwa kumusha kumurume husi kuona mhuri chete, kuna baba mukuru kuna ana baba munini. Apa ndandi kutaura baba munini baba mukuru vanin'ina nevakoma vaJohn, but paatezvara vangu vatezvara vangu vane vakoma vavo vane vanin'ina vavo vavanenge vainavo naana amai veikoko naana baba munini veikoko naana madzisahwira emumusha ekuti iwewe it's only thanks so much Bevan nekumenshena kuti unoenda wakapfeka ndezvenguva iyoyo. Even kana John chayani kunanga achitozvinzwisisa kuti chero tikange tadzokera kwedu aiwa unoona kupfeka ako tuwe mahembe twako tuya twakadaro toyata kana muchivirana kuti ndo zvaanopfeka izvezvezvo munenge muchinzwanana, but semumusha community yemumusha kuti ikugamuchire semunhu anonzi mwana kwaye muroora kwaye apa makawana mukadzi iwe uchizvinzwawo wega iwewe, doesn't that just sound very beautiful kunzi makawana muroora because waenda wakazvipfekerwa zvakanaka, uri kuonana nevanhu zvakanaka. Nokuti ukanga wasvika I think ukasvika uchanzi bika izvi uchibika muchibika kunopakurwa pane zvinoitwa ikoko tichazvitaura mune imwe episode. Pane zvinoitwa ukanga waenda kunoona vanhu kumusha, asi apa tatora zvinenyaya yedressing. Saka ukaenda kwaunenge wakangoita ukoko mapfekero aunenge wakaita uri kurepresenta vanhu vekumusha kwako. You know what, chimwe chinhu chinorwadza ndikaenda ndakagangamuka kana ndakangwarisa ndakaita sei munhu anobva achituka ikoko I don't know kuti zvakabva futi kupi izvozvo. Munhu andiko ndimai vangu inini zvinonzi uyu mwana webenzi mai vacho zvakati vana mai. Saka paripo pamwe patinotosvikisa vana mai vedu nana tete kwandiri kubva nekuti zvinenge zvinzi haana kurayirwa. Saka uyo ukanga wasvika it's for that time only. Zambia rako zvese zvamuri kuita, even pamunogara munotogara pasi sevakadzi, munogara pasi makamonera mazambia rako wakagara pasi parukukwe kana mametsi, zvinhu tataura nyaya yeCivilization. Kana aripo mametsi aripo ndo pamunogara, asi kana kuine masofa unotonzi gara, but iwe semuroora utanga usvika unotosvika kugara pasi wozonzi simukai zvenyu maiguru amwe anti maiguru amwe anti mainini simukai maiguru yenyu mugare apa, ndo paunozonosimuka kugara, asi unenge watanga kunogara nepasi ende pane mugariro waunoita tichazvitaura mune imwe episode. But izvozvi Bevan ndachikumbira kuti tisanangurirewo kuti roora rakakosha here, because John now is satisfied now that I've found my wife material. Now I want to go and pay this to my father-in-law. Kana kuti kumusha kwemukadzi wangu ndokufanira kuti chinoita something. Roora rakakosha here, chii chinoitwa paroora? Right, mabvunza wakanaka nekuti ndaida ngotsinira pamazvitara bekupfeka apa. Asi musikana chete anotarisirwa kupfeka zvakanaka. Kana wakomana kana wawana waimate yako wife material yamataura unofanira kuti paunoenda uwe uri presentable. Saka those are the general societal standards yekuti ndiye munhu ari decent. Those are what we observe in today's life, even if tiri kutarisa zvetsika. Saka kana sei uchipfeka mashoti uri kumba kwenyu uri mukomana, kana kupfeka dzimwe hembe dzinodhindisa dzimwe nhengo dzemiri, kana wakuendawo kunoroora zvakanaka kupfeka formal, kana kupfeka sutu kana uchikwanisa. Zvinoratidza respect kune vanhu kunoroorera. Kana ungopfekawo formal chero ukatadza kusunga tai asi wakapfekawo shirt netrousers zviri formal nebhutsu dzaka dziri formal, vanhu vazhinji vanozviremekedza. Wozoti hawo kana waroora ukauya kumba kwako uzoona uine shoti yako, swag yako and so forth. But the first impression yawapa inoratidza kuti uri munhu akarayirwa, sezvo mai muri kutsanangura kuti zvinoshoresa chero vabereki kunzi havana kurayira mwana.
nekuti ukaona munhu akapfeka sutu hazviri kuti anogara akaipfeka chero ari mugadheni. Chinhu nechinhu chine pachinopfekwa. Ukatoenda nesutu kubhichi vanhu vanototi uri benzi, uchipinda mumvura netai pane panopfekwa chinhu chimwe nechimwe. Kana uchitimba mugadheni haungapfeki stileto nehembe dzakanaka wonyatsogadzira musoro wonyatsopinda mugadheni. Pane pano nepano panoshanda zvinhu. Saka pakunoroora sezvamabvunza pane mapfekero anotarisirwawo, ndiwo atatsanangura. Saka nawo pakuroora pane mastages anoitwa ekuti vamwe vanhu vanobva vatoburana ipapo kuti handiroori kumba kwenyu, vanhu vanoda kundikama mari yangu. But zvinofanira kunzwisiswa kuti in general muZimbabwe tsika dzedu dzakada kufanana, asi pane tunhu tushoma tunosiyana. Kwako iwe murume kana uchiroora unotedzera tsika dzekwauri kuroora. Hausviki kuti isu kwedu tinoziva zvakati, aiwa, unosvika kuti saka kuno munodini. This is why it's important kutsvaga munyai anozivana nevanhu vekwauri kunoroora, anogona kunyengetedzana nawo nekukuudza tsika dzeikoko. Haushandisi dzekwenyu kwaunobva iwewe kuti uti isu kwedu mafukidza dumbu haachadyi mari yakati, aiwa, hausi kuroora kwenyu. Kana waroorawo nzvimbo isiri kwenyu, ndo imwe kaucha shoko yandanga ndichimbokutaura kuti ukaroora wepadhuze nemi unenge uchiziva zvinhu. Manje zvekuzonetsana mumwe munhu akuti ndidzoserei mari yangu, ndakuenda mumota ndakudzokera. Zvakamboita vamwe vaenda kunoroora kumasvingo, vakati hei vanhu vekumasvingo vanodhura. Havasi vese vanodhura vekumasvingo, iwe unenge waita kaucha shoko chete. Vamwe vanotoroodza zvakatonaka kutodarika kwenyu kwamunenge muchibva ikoko. Saka asi in general uchisvika pane mari dzinoshadzwa diki. Mari idzodzi dzinongoita sekuti mastata kana tiri kutaura pachikafu, hadzikaundwi kuti munhu atodya. Saka mari iyoyo toti ukabvisiswa namatekenya ndebvu imari dzekuti muchitange kungozivana. But regai ndidzokere matangiro azvinoita. Mukwasha achisvika anogara kunze kwemusha, vamwe vanomugarisa panext door, right, vochituma munyai osvika onzi right, pobviswa mari dzana makandinzwanani kuti uku kune musikana, wobvisa. Dzinenge dziri mari diki in US dollar terms. Vamwe vanongochacha zviri noma vanogona kuti $10 kana 20 makandinzwani, right. Vamwe vanotsvakirai kuno $20 kana 30. Vamwe vonzi matekenya ndebvu $20 30. Vamwe vonzi tumari twacho itiko tudiki twangofanana netunhu twauri ngononga usati wanyatsosvika pachikafu chauri kuda kudya chaicho. Kana ukabvisa zvese zvana matekenya ndebvu makandinzwani maverenga nhungo dzinenge dzava mari dzamai. Panobviswa roora pane mari dzinopiwa mai nedzinopiwa baba. Saka dzinonzi ana maverenga nhungo nemafukidza dumbu imari dzamai, but dzinenge dziri shoma. Mari zhinji paroora dzinoenda kuna baba. Saka vamwe vanogunun'una nazvo kuti sei baba wachiwana mari yakawanda, but under normal circumstances mari yawanikwa nababa inongochengeta mai, asi yamai yavawana inoenda kumusha kwavo kwavakabva iwo. Saka vanowana idzo maverenga nhungo, mafukidza dumbu, and then vanowana mombe yeumai. Asi zvinhu izvi zvese hazvina negotiation, they are non-negotiable, which means you cannot say pakanzi mafukidza dumbu 10,000 woti tati ine 5. Hazvinegotiatwi zvinhu zvamai. Zvinhu zvinonegotiatwa ndezvababa chete. Saka mari huru pakuroora rutsambo, ukaona wabvisa rutsambo waroora, ndo mari yeroora chaiyo. Dzimwe dzedzekuperekedza idzi, right. Wabvisa rutsambo, like for instance washadzwa ma20 30, mari yako inogona kusvika kuma200 300. Oizonzi rutsambo 3000 US, wobva ukaibvisa yese manje, unogona kuona kuti tezvara vanenge vafara manje. Wonzi mombe dzedanga dzinosiyana nenzvimbo. Vamwe vanoti 7 kusanganisira yeumai, vamwe vanoti 12. Sekwedu kwatinobva it's usually 12 kusanganisira neyeumai neyedanga. Dzimwe dzinozochajwa iri mari yacho. Kana mombe ichiita 300 haubva wanzi 300, unogona kutonzi 150, nekuti kuroora kubatanidza ukama. But mari idzi dzine chirevo chadzinacho. Fanika parutsambo apa, musikana toti abvisirwa rutsambo aroorwa, asvika uko pamwe pane zvisina kumufadza, utoti ndakudzokera kumba kwedu. Mari yerutsambo
kana kuti awanikwa asiri mhandara kwaroorwa mukomana wacho ari strict pakuve mhandara. Handisi kuti musikana wese anofanira kunge ari mhandara. Pamwe vamwe vanonzwisisa zvavo kuti hazvina basa. Vamwe vari kuti civilization ndeyekuti kana sei asiri mhandara hazvina basa. It's okay with you kana zvizvo zvaunoaccepta, but toti iwe wanga uchitarisira kuti imhandara wona asiri, inyaya hombe yekuti pfuma inogona kutodzoka. Asi kudzoka kwepfuma haudzoserwe matekenya ndebvu avakabvisa aya nemaverenga nhungo neni, unongodzoserwa rutsamba, ndo mari inodzoka nemombe dzawakanga wati unobvisa iwe. Saka zvakakosha kuti kana mwanasikana achiroorwa, panobviswa rutsambo ndo pari kunzi wabva kumusha kwako kwachimuti kwawainge wakaberekwa, hausisiri mwana weko. Pachivanhu manje tsika yekuroora inenge ichitoti nemidzimu inobva yasumwa kunzi uyu tamubvisa mumusha muno akuenda uku, anosvika achisumwa ikoko kumidzimu yeko kuitira kuti achengetwe mumusha maapinda. Ina handisi kuti ndikutaura semunhu anobhirivha mumidzimu, ndikutaura itsika yacho maitirwo ainoitwa ayaitwa kubva kare, nekuti vanhu vanenge vaida kuziva tradition. Saka kana mwana atobviswa kudhatswa achibva anochinja nesenemu, chero akakura akafira mumusha umu amudzimu wekwaroorwa. Saka pane kaconflict kanozoitika kekuti vanhu vanenge vachiti mai haisi hama yako, mai mutorwa. Pane pazvinoshanda nepamwe pazvisingashandi. Mai vatororwa mumusha akachemberera mwato mudzimu wemumusha umu. Mutorwa pane zvimwe zvinhu zvakafanana nekuti iwe haukwanisi kuti unorova mai vako. Hazvibvumirwi izvo zvinonzi mai mutorwa, ende vane ngozi mumusha menyu kana iwewe ukavarova, kana kuvatuka kana kuvatadzira neimwe nzira. Asi in general musikana atoroorwa atoburitswa. Kunoku patsika dzechizulu nedzimwe dzandakamboona paTV dzekumapedhi uko, ndakaona kuti vanotoburitsa inonzi kist yakaita kunge bhokisi chairo. Bhokisi riya rinototakurwa kubva mumba, sekuti mweya wemunhu uyu watotakurwa uri mubhokisi ngeremufi. Kuburitswa havabva vatori kofini, vanotora kist. Saka vanotoburisa vakatotakura nezvinhu zvake zvese, mweya wake uchitobva wanzi wakutobva pano wakutoenda kumushoko, obva asvika obva atambirwa mumushomo. Saka kaseremoni kakanoratidza kuti iwewe nemweya wako nezvese zvabuda mumushama wanga wakaberekwa wachimuti, wakutoenda uko kwavaroorwa kwamutoko. Hausisiri mwana wekwachimuti. Even vadzimu weikoko havachakurecognize semwana wemunhu, wabudiswa netsika yekuti hausisiri, wawe kwawaenda uko. Saka unochengetwa nawo nemidzimu yekwavaenda, ndo dzanga dziri tsika. Mazuva ano ndoziva kuti vazhinji vanoti aiwa isi hatichatedzeri zvemudzimu, but vazhinji pamunonoroora manje ndo tsika dzacho dzinotongoitwa still. Vamwe havazoombereri zvavo nekuita sei. Saka pane kaconflict ipapo. Vamwe vanongonamatira mari yacho iyoyo yabviswa, but the essence of why paibhadharwa rutsambo mwana sikana obva hanzi abuditswa mumushomo, ndo zvazvinoreva izvozvozvo. Saka haugoni kuti nhasi panoroorwe wobuditswa mweya wako nekuwe umunhu hwako, woendeswa kwachimuti mangwana, wabuda waendeswa kwachitombo mangwana, wabuda wakuendeswa kwauswa. Hazvipi unhu hwakanaka even spiritually pamunhu. Zvakakosha kuti munhu kana akaroorwa achengete imba yake, agare paakaroorwa kwakaiswa mweya wake nekwakaiswa unhu hwake. Aiwa, tinotenda zvikuru neexplanation yakadaro. Saka zvireva kuti ukange wabvisirwa pfuma maita zvakanaka nekuti tsanangurira kuti uri kubudiswa mweya wako. Pane kwatada kuenda nenyaya iyoyi. Wakubudiswa mweya wako wakunoendeswa kwawana chimuti. Ndofunga pamberi apo muchazotitsanangurira inyaya ndiri kufunga kuti tinofanira kuti tizokurukura nezvayo, nekuti tine imwe nyaya iri controversial zvikuru yekuti mukadzi kana akange aroorwa akabatwa kunzi ane boyfriend, nyaya dziri kunetsa. Murume akafa, mukadzi uyu haasi kufanira kunge anoroorwa kumwe. Saka pane ndofunga ndo matauriko azvinenge zvichingoita wazvo, asi pane zvinhu zvinenge zvichizofanira kuita kuti mukadzi uyu abudiswe mumusha. Ndofunga mumemurume uyu, ndofunga kubva pane zvamatsanangura zvekuti pane kumapedhi vanoita zvekutoti kist, kana kuti isusu kwedu ndazoroorwa ndabviswa ndakunzi now mai chimuti, because ndanga ndine senemu yangu iyo ndiri kubvunza aiwa mai muti, asi uko kwandakuenda ndakutonzi mai chimuti, nekuti kunzi ndinzi mai chimuti hakuchamirira kuti ndachata here, because vamwe tinoziva kuti kana ndikange tatoroorwa patsika kuroora mukadzi wako
chandakaona ndechekuti you change uchitupa kana wakange watochata ndopatinoona panozvinzi aiwa mani marriage certificate kana mukange machata. Saka kulow ndokwaneta kunzi mutemo uri kutiwo tinofanira kunge tine marriage certificate redu, asi kutsika kwedu ndaakutonzi maichimuti kudhara. Ndo mamiriro azvinenge zvakaita. Saka pari zvino zviregai timbomirira pano. Nyaya yakakura sekutaura kwatakambeti kwandamboita inyaya yakakura zvikuru because tinoda kutarisa kuti vambotaura nyaya yekuti kana ukange waroorwa uri mhandara pane zvinhu zvinoitwa. Toda kuti tizvitsanangure kuitira kuti vanhu vazive kuti tsika dzedu, ndokuti ndifunga ndo zvimwe zvezvimwe zviri kuenda zvichidzikira, vamwe havachazviite, vamwe vari kuzviita, asi zvinhu zvakanga zvichiitwa asi nanhasi unoyu futi ndorimemba ndorangarira futi kuti aiwa mune vamwe vanhu vachiri kutozviita futi. Saka toda kuti titsanangure futi pawataura pane zvekuti mombe pawataura zvekuti mwana anenge aroorwa ari mhandara pane mombe inobviswa ipapo. Saka toda kuti tizvitsanangure futi kuti muzvinzwisise. Join us again in our next episode. Thank you so much.